Right, Shasha kabvunza kuti do you know Van Choga? Do you know Twabam? Ina asida kundipindure baba kuti mumunzwe ega achipindure muone mari yekutiraita kuti muna iziya here aidisguise kati munhu asakatoziye totally vanhu ivavo. Saka anyway ndibate Shasha amunzwe achitaura na Weekend. Unomuziya chichi. Van Choga unomuziya Shasha. Mati, anozizwa? Kana Van Choga unomuziya. Ani? He's an artist. Anonzi Van Choga. He's one of our radical guys who is just on the extreme side. He's an artist. You need to look him up. Oh, Namuziva. I'm not even like rock music. I think it's like rock music, but then he makes it. It's not him? It's not him. He does like Zim dancing. I'm gonna send you the link. So that's one fail. Shasha, you need to keep up with what's happening in Zimbabwe, okay? And do you know Tribidi? I'm not I don't know, but and Rosiana, Enzo, Ishal, those are the ones that I've been seeing so far. Okay. But lastly, Mshika no muziva. Yeah, I've heard my sisters speak about. Yeah. You know. Yeah. I know. But shawaita kone kubuya nekuya uchibuya. Right. Autoanza kuti language yekuti Twabam. Atomboiziye zvinhu kuti Twibidi atomboziye zvake mwana wevanhu kuno kuti Prophet Passion Java vasati vakuzikanwa zvekudaro zvekudaro vasati vakuzikanwa sona chitane nezuro papa chiti Prophet Passion Java ngawadzikamo otombosiya maYouTubers otombowapusha boza havasati vakunyatsozikanwa vana havasati vakunyatsozikanwa ngavatomboshande maybe wakasvika kuti millions followers pa Instagram tozoti hama maybe wakuzikana but otherwise shalongoita chiri nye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 n
vakuzikanwa Prophet Passion Java vanofana kushanda nemubudidzo ndamari yayo havasati vakuzikanwa. Ndafarira kuti at least but anyway, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe, and video yanga ndinayo izvi kana chinge uri munyu one pa this YouTube channel, please don't forget to subscribe kuti ndinzwe manyukunyungu kuiso like futi kukakosha kana kukomenda kuti ndinzwe mafungiro ako nyanga mafungiro ako ari against angu aisi danger waize chingokomenda bodzi gaya kuti pazuwa vanongana vanokomenda vachindi criticize ndatojaira guys saka hapana komenda yapazasi pa komenda zvakufunga but maybe zvimwe zvakazondinyanya ndibara ndikona ngokuti remove comment yacho but andikutuke back because unongotaura mafungiro ako but ndisingadi kuti upollute community yes in Reality TV. Anyway, thank you.